Now hear this. Gentleman, about to miss our Macumbo Negu Tamba, Uri Band. Munyabot Finger, too much power. Sigo Sigo Mofu Mataka, Sam Semalo. Bana
Vakoma na vose ngavafe Vamwe mungori tsuro ya rawa ne kwenzi Ari kutangwa ndi Jesu Tirora, da sororora, da caona,
apana nguva isinga zvika asi munhu ndiye angatadza kusvika pana imwe nguva apana nguva isinga zvika asi munhu ndiye angatadza kusvika pana imwe nguva Ngatitangidze kudana na baba Kuchinyana kumarana waive ukwere Kupana nasadza nemunyemba nyama iri dedede Anisirudo
zvangu you my love usatendere ndichagara ndagabiriki chumba kuti iwe uri mumoyo mangu iwe zvese zvangu you my love usatendere This is Mr. KRZ, a.k.a. Bomberman, representing to DJ Gentleman. Yes, sir. Kufunga ibasa
Maive duwa pinda bazaro kufunga Masukuru wawa pararira Wawa anda kudarika wana wakabara Kubaza kunana kufunga Siswe kufunga ibaza Maive duwa pinda bazaro kufunga Masukuru wawa pararira Serwanito, Taisi Munyara Bagate, Kuti Mwapano, Igosina Tale Gunyara Kuti Ukupano, Anacho Saramba, Wanapita Aramba, Ijai Uku Tenyumeka, Wanababa. Jino Masai Atarido, Jabera Wase Kutoko Serwanito. Taisi mbonyora bagate kuti mwapano Igwa jina tame kunyora kuti ukupano Anapeto aramba, analota aramba Ijai uku tenyu meka wana baba Vanduatete, bagasimbira murudo
vandu vatete vakasimbira murudo vandu vatete ivava simbira murudo Vakasimbira murudo vandu vatete vakasimbira murudo izvo here naiva mutsutsu vakasimbira mugonga izvo here naigoshongora vakasimbira mugonga izvo here tauchimhanda vakasimbira mujere
DJ Gentleman mazunyanya manje mauzvitangidza kuti zvinhu zvezvi. DJ Gentleman straight out our one ninja family. Enough respect. Kunda isiwe yiko
zeduwe Paona tanga kuna mata miezo ino faya itapupuwe Torambira mushirire papa kutinyasha ziwande Aisha Tikati hande yiku chechi Mano funza zina perangu wa inwe kuchechi Tikati hande yetu no kucha Mano funza zina tangangu wa inwe kukucha Kikaza chinga kuna mata Waro iwa na tita pete kupeta Tato watatwa pisare pa ofisi Kikaza chinga kuna mata Waro iwa na tita pete kupeta Tato watatwa pisare pa ofisi Wese yale uniformu ano uya otasha Moto wakawa na moto
mapeti niko moto wakaona moto ino pira zivani moto haipisani Nda chikango kudenga Asini nafunga kuti kudenga kuchandoro kwa munu Aleluya wanu wa mwari Misinga zide mutende kuna mwari Isada mwari kufura mwari Andina kukupira ndashika kukudenga Asini nafunga kuti kudenga kuchandoro kwa munu Man, you bad like Osama Bin Laden. Chakunzi, chitinde dichendeke, deke, deke, chitinde dichendeke. Icho, member, this is Sija Matoti, aka one of my Sija. Icho, chadicho, become a DJ Chenzo man.